asati baba kana kutarisira kuti achiri murume wechidiki akasangana naMwari. Mwari vakamuti ibva munyika yaugere uende kunyika yandichakuratidza. Haana kunzi kunyika iyo, haana kuratidzwa paconversation yavakaita kutanga. Akanzi kunyika yandichakuratidza. Saka chinotanga kubva first, then ndozokuratidza. Saka movement iri kutanga munhu asati ane direction. Ibva uende kunyika yandichakuratidza. Ndokundotaurana nemudzimai wake Sara kuti ndataura naMwari. Vanditi ndibve pano pakati pehama dzangu nenyika yandigere. Tiende kupi? Hanzi ticharatidzwa kana tabva pano. I want to believe this is why Sarah is counted among faith generals. Hazvisi nyore kuteerana nemurume asina direction. Ari kungoti ndanzwa Mwari. Ati kudi ati tiende kupi? Asati zvanyatsowa clear. But sofa ngati mbobve pano. Mototanga kusunga mabhegi. Direction kungobuda muchitarisira. Ndozvati pane vamwe venyu muri panapa. Nanhasi usati wanyatsoza kuti adonyasa kuti sei mupenyu. Kunyatsoza ada kuwaka kumusha, ada kuenda kujoneri, ada ire zvemutaundi, ada kuita zvekuwaka ire, ada kuita kuti unyatsoziva kuti ada zvebusiness, ada zvebasa. Zvakaoma baba. Sara was a lady. Akatevererana nemurume. But padziri rake naMwari achibva. Rainzi ukabva ndichakuita baba vamarudzi. Ndokuudzawo mudzimai tanzi mimi muchaita mai vamarudzi ndiriwo baba vamarudzi. Mai vakati inyaya yakanaka hanzi. Ndokuenda vakandopinda mune imwe nyika inonzi Kenani. Zvikanzi unoona nyika inoyi ndichaipa kuvazukuru vako. Vari imomo nzara ndobva yarova. Wateerera Mwari uchifamba munzira dzaMwari according to his plan. But nzara yakauya baba. Being a Christian doesn't mean immune to challenges. Kuva muKristu hazvirevi kuti hauchapererwi. Kuva muKristu hazvirevi kuti haucharwarirwi. Kuva muKristu hazvirevi kuti hauchachoboki kutoshayiwa mari yerende. Abrahamu akateerera Mwari akandopinda muKenani, nzara ikaruma. Haana kudzokera kwaakabva. Akaenda kuEgypt. Instead yekudzokera kuhama dzake akatoenda kuEgypt. Kwaaitoziva kuti kune danger. Aizviziva seti kune danger. Akaudza mudzimai wake, kana tasvika uko usati ndiri mukadzi wangu. Right? Ndawa ndinourayiwa. Kana uchiziva kuti uku vanotora mukadzi wako, kana uchiziva kuti uku vanouraya, why not going back kuhama dzako? Sezvo uchiona kuti Mwari wacho anenge ari kukurasisa papaita nzara kapo. Ndiri kuzvitaurirei. Kune vamwe vanhu vakatanga chinhu chakanaka naMwari. But murwendo rwekufamba naMwari mune zvakawanda zvinoitika. Zvimwe zvacho zviri negative, hakungoitiki zviri positive chete. Unotouya pano baba. Wotosvika pano wenga vakatsanya 7 days. Zvoramba kufamba baba. Uchiona nemumwe baba ari kutadza kumira nekudhakwa zvake zviri kufamba baba. Uchiona baba nemhombwe dzichiroorwa dzichichata. Iwewe baba uchinamata uchikwira makomo, tsafu dzinooma nekukwira makomo. Masiketi anotenderera nekutsanya. Ugotsvaga kutsaka Mwari wacho ari papi pakadai. Ndimwari rudzi anondisiya ndichisvika pakadai. Every time paunoita chinhu naMwari unoisawo pekuti handofunga panguva yakadai zvenge zvaita baba. But God can stretch you beyond my deadlines ose baba. Zvawaifunga zvinogona in 3 years baba, unopinda 15. Abraham na Sara vaitraya, musafunga kuti vinge vakamira, vaitraya kuita mwana, vaiita pavo. Havana kunzi muchaita baba vamarudzi, vanhu vanenge vachidonha kana kuti Mwari acho achigadzira vanhu kuti vava vanhu venyu. Vaifanira kupota vachisangana sababa namai, and I believe kuti vaisangana but hapana chaibuda baba. Mukadzi
unoita sungu chavunza murume kuti makanga manyatsa kunzwa Mwari zvechokwadi. Alright. Hatisisiri panyaya yedu yekushaya kwangu mwana. Zvino nehama baba. Nyaya yenyu yekunzwa Mwari yakatiparadzanisa nehama. Nyaya yenyu yekunzwa Mwari yakatibvisa kwatakanga tine vanhu vatozivana. Iri nyaya yakuru, Mwari wenyu akatiparadzanisa nehama. Nanhasi handina kana mwana, handina hama. Apa tiri kunyika yevatorwa baba. Kana Mwari arida kuita zvinhu zvikuru newe baba, unotestwa kusvika palevel yekuti kana newe only a dead man can carry God. Nditeererei vana baba nana mai, only a dead man. How much are you ready to die? To die, your appetite must die. Madiro unoita madonanzi ekufamba naMwari zvionetsa baba. Zvoti ukari uchiri madonanzi unonzwa kudibira uchione chikafu so. Unofanira kusvika palevel yekuti nyangwe huku nemuriwo usina mafuta zvinongofanana baba. Hembe hadzifaniri kana kukuchinja, zvinongofanana. Hata nhasi wapfeka kasutu peri kadini, haunyatsonzwa kuti tuoko mumwe. Zvinongofanana. Just the same baba. Why? Chituna chinotsamwa here chikarohwa. Chikarohwa chituna wambona chitsamwa. Chikatukwa chodzorera. Ko ukachiomberera maoko chinonzwa kuti handini. Chituna kuchiomberera maoko kana kusachiomberera zvakafanana. Kuchituka kana usachituka zvakafanana. If ukasvika palevel iroro baba, nokuti zvinongofanana. Akasvika pakuguma urasara, kusvika pakuti zvapera zvavharana, but promise yaMwari iripo. Pandaverenga pano zvino Abraham did not waver. Mukadzi achiti handichaita vana, asi Abraham akaramba achitenda baba. Daita vana vanhu vanoti nyangwe Zimseki ikati wabona mayu, iye akatenda kuti ndina Mwari anondiita CEO, ndina Mwari akati ndichaita director wekambani. Zvekuti Zimseki kana Cambridge yati kudii, izvo ndezvimwe, hazviputsi kutenda kwangu baba. Nyangwe life ikandikanda kwa chatikobo, kana ndichichata ndichachata chete nyangwe ndiri kusina network baba. Ndinoramba ndichitenda, hazvinei nokuti upenyu hwandipfekedza matende, hazvinei nokuti mati kudii baba. No. Abraham wakaramba achitenda even at 99, 100 years. Akaramba mwiri wake wapera basa, achizvitarisa nyatsona kuti but akati no, hakusi kugona kwangu kunoita kuti zviita sikugona kwake. Vana baba nana mai regai ndikodzei. Hanzvadzi nditeerere. Hausi kuzororwa nekuti wakanaka, uri kuzororwa nekuti akanaka. Amen. Hausi kuzororwa nekuti wakanaka. As long uri kutemba kunaka kwako, let me tell you, a disappointment iri kuuya, hati break iri kuuya pamusoro peimwe nekunaka kwako ikoko. But as long uchitemba kuti akanaka, hati accept nekuti tinogona, tino acceptwa nekuti anogona. Urikona? Hati kundi nekuti tinogona kurwa, tinokunda nekuti akagona kurwa. Kubudirira kwedu baba kune chekuita nezvaakaita baba, before death and during death nepaakamuka baba. Ndikanzwa any element kurwodzwa mupoti, ndinotanga kuimagina, ndinotanga kuona mavanga mumaoko ake. Ndobva ndada kuziva kuti why mavanga mumaoko, zobva zvanzi nemavanga ake takaporeswa. Yes, amen. Takaporeswa tisati tarwara. Vana baba nana mai, faith. James akunyora chapter 1, I think verse 18. Anoti iye, be ye doers. Be ye doers. Ivai vaiti. Musangova vanzwi bedzi. This is why muchiona maKristu mazhinji tichirarama life isina kana testimony. Ndichitanga kuparidza. Ndisvika ndoparidza. Ndichienderera ndichiparidzira vanhu. Then zvaindinetsa kuti Mwari, why vanhu vasiri kupora? Kusvika Mwari wandibatsira kuti unoda kuti vanhu vaporesei. Magwaro anoti kudii? Magwaro anoti kwandiri inini ndiite sezvamariwa.
John chapter 3. Pakana chii chakaitika pakana, waini yakapera, Maria akatudi akaenda kuvanhu maasha akavati itai sezvaareva, itai sezvaareva. Haikuna kungonzwa chete, but itai kana muchida kuti situation yataanayo pano, crisis yatava nayo, kana muchida kuona a change, let's do. Kana akatomborewa chinhu ngatitiche. Kana tichida maresults vana baba nana mai ekutenda, kana tichida maresults tinofanira kuita. Hazvibatsiri kutenga mafuta $200 anochinja ganda in a week. Ane potential yekuchinja ganda rinobva ranaka kuita kunge nguru yaparwa 1 week, right? $200, right? Fine. Where is some every day wakaisa pa cupboard pako mumba uchimuka mafuta aya anochinja ganda. Aya anochinja ganda, mufunge wobuda wendako wodzoka mangwana. Aya mafuta ndakatenga 200. Handisi kuramba kuti anochinja ganda, handisi kuramba kuti anodhura, handisi kuramba kuti ndako, but haachinji ganda ari mugaba baba, anochinja paunotanga kumaaplya paganda rako. Application ari kuchinjiri baba riri mubhukumu, kunze kwekuti watanga kuri apply to your day to day life. Yes. Kune marriages ari kuranwa achishandisirwa shoko. There are 2 systems dzinorana panyika pano. Kune inonzi world system, koita inonzi world system. I don't know kuti zvinhu zvako uri kuaplya ipi, uri kurarama uchishandisa system ipi. Kune vanoshandisa world system, koita vanoshandisa world system. Kune vanhu vari kupinda marriage vachishandisa world system. Yes, world system. Kune vanhu vari kushandisa world system to rise. World system ndo yauri kuona vamwe vanhu vachifamba nemazimutikari anotyisa, bali chirungu chidambuka chakampinza motikari iyoyo baba. It's not world system, because world system inotanga kuti une 5 O levels. Without 5 O levels, according to world system, your suffering is justified. Yes. I'm telling you. Zvekuti uri nherera maskuru visa akashayikwa zvina kana nebasa world system une 5 O levels here. Kati handina, asi ndakafirwa handati mune 5 here. Kana usina bva pano, you are only qualified kunofudza mombe dzevanhu. I'm telling you. But world system baba, munhu ari kuaplya magwaro kukorekta life yake. Munhu aneta nelife obva tora bhaibheri oti ndauda kutanga kushandisa word kuri aplya baba. Let us apply the word. Itai sezvaareva. Hallelujah. Itai sezvaareva. Prayer yedu vana baba nana mai, prayer yedu ngairegi kungova prayer. I declare this year I'm going to drive, this year I'm going to fly, this year I'm not saying it's wrong, but prayer yedu ngaive a declaration of scriptures. Let us declare scriptures in prayer. Prayer ngaive saturated neshoko raMwari. Taura shoko in prayer according to the book of Hezekiah, according to the book of Habakkuk, God you said, according to the book of Matthew, Mwari makati. Hii munamato wako ngauti ukataura statement enda unorisungirira pavhesi, ukataura statement uchirisungirira pavhesi. Mwari muranda weshoko rake, haasi muranda weshoko redu. Anoti rose rakabuda pamuromo wangu rikauya panyika haridzoki kwandiri risina kuita chinhu. Tiri kuita kuti life yedu isachinje, tiri kunamata from bitterness. We think kuti we can convince God nemastatement nechirungu. Oh, say English. Nyango ukataura Wales chibuda nemumhino Mwari avhunduke zvisina basa rese. Nyango ukararama, nyango ukanamata ukagara mugomo, nyango ukagara mugomo 50 days urimo, zvosvika pakuzivana nemakudo imomo, izvozvo hazvimuvhi Mwari izvozvo. Nyango ukaridza mhere kuchema misodzi ikayerera, hazvimuvhi Mwari. Anomuvhiwa the moment watanga kutaura zvaakataura. Even nature baba, munhu akatanga kutaura shoko raMwari, miti inonzwa. Because everything is a product of the word. Amen. Chinhu chese chauri kuona chakagadzirwa neshoko baba chinogonwa kuridiswa back to in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God, and the word became flesh. Verse 14. The word became flesh. The word became flesh. The word materialized, and the word became
intangible. Zvinova kuti shoko iri rine ability yekumaterializa robva rava chimwe chinhu. Zvinova kuti shoko rinogona kuita motikari, shoko rinogona kuita chikafu kana rasanganiswa nokutenda. Kana rikasanganiswa nokutenda, a miracle happens. Pese paunoona panozoitika miracle, iclash yaitika, kusangana kwaitika kutenda neshoko. Kutenda neshoko zvikasangana panoitika miracle. Amen. Kana kutenda neshoko zvikasangana panoitika creation. Things materialize. Hallelujah. Amen. Doubt also create misfortunes. Mwari ngatibatsire. Toda kunamata mangwanani ano kuti Mwari ndibatsire. Chero zvakaita mamiriro azvaita, but ndoda kukutendai mangwanani ano kuti ndinogona kunge ndasvika pa 40 years ndisina kana kitchen, but Abraham wakasvika pa 100 but Mwari akazongomuita. Zvekusvika pakuti Sara paakaudzwa kunzi uchaita mwana akaseka. Unosvika paudada chero murume Sara ingagowa murume wake akapa musikana basa tichitorawo. Ini kwandiri hapachina baba. Tina Mwari anokutevera baba situation yakukanda kuro okudzora. Amen. Anosvika wati Lazarus come out, come forth. Anodana zviri muguwa zvaakunhuhwa baba. Zvekuti vanhu vanenge vakuti makanonoka chiregai makunhuhwa over exactly zvaakunhuhwa ndo zvandako. Tina Mwari anoteera mamarriage aakunhuhwa akumakuva. Tina Mwari anoteera vanhu vakadzingwa basa 5 years ago. Unoona kunzi uri kupi dzoka. Ndiani azviita? Mwari akauya kuna Lazarus afa, auyawo nekwandiri. Ndakutoti zvafa, ndabatwa maoko, ndadya chema yangu. Unoita songo uchadana vanhu vakabvisa chema kuti chidzokai. Munhu yauya panyika pakafamba munhu akadyirwa chema baba, munhu akambonhuhwa. John chapter 9 verse 9 inoti ndiye haasiri ndini. Ende unoiverenga. Inoti ndiye haasiriye ndini. John 9 verse 9. Ndiye. Zvinonzi vakaona mukomana akaberekwa riri bofu, vakati vamwe vakati ndiye, vamwe vakati haasiriye, iye akati ndini. Ndiye haasiriye ndini. Vanhu vakaita gakava, vakakakavadzana vachitanike ndiye mani ndiye. Life ikabatwa naMwari, vanhu vanosvika pakutadza kuzoti ndiwe ndiye. Unosvika unoburuka bhazi kana kuburuka motikari ukasvika pamunhu ari apa asi kunyatsozwa kuti renge ndiye wina. Haasiriye. Vari kuti haasiriye samungoti havasi kunyatsa kuona. Vari kunamata kuramba kuti hangamboiwo kumana. Vari kufunga zvavakakuita kuti kana ariye. Saka manje haasiriye. Ndiye. Ndiye. Asadiki ndiye wina. Let me tell you, kusimuka kwako inoita nyaya munharaunda baba. Amen. Mabhero emuchato anokonzeresa vanhu kustroka baba. Vamwe vanhu vachibatwa pipi, mabhero anonzwa pepe ari kukonzeresa zvirwere mune vamwe vanhu vakanga vakadhauta Mwari. Toda kunamata mangwanana kuti Mwari ngavasvike pavacharamba kuti chero neni ndichoenda pagirazi ndicharamba ndini here. Ndini here. Like zvandakaita mumwe musi wandakarara muhotera first time by the grace of God. Inanabva kumusha. Isiso mwe type yakangodzudzurwa naMwari kumusha ichunzwa muno mutaundi. Ndakazoitwa nenyasha dzaMwari muhotera. Ndakamupinda by accident. Because pakashengwa pokurara umwe muchindenga anonoka kuuya pamusangano. Kubva angosanganawo neni ndikati ndingamboendi ndega chamwa. Kubikati handi munotsvaka kokurara. Hati ndiri mundeingofura shit thing. Yes. Anoita zvinoshamisa. Amen. Hallelujah. Dambudziko ratinogona kuita vazhinji kukasika kugutsikana nezvisari basa rese. Kungoita ka-achievement kadiki kari microscopic wakutonzwa sokuti hanena. Ka-achievement kekuti kanotoda kunyatsa kuona kuti ndiko here chaiko chaiko.
zvimwe zvezvino zvauri kuvhera nazvo vamwe vanhu iapetizer baba. Bvunzaini ndafamba ndichiparidza ndaona zvakawanda. Kune vanhu vakagarika pasi pano vana baba nana. Kune vanhu vekuti kune kumba kwandakaenda gete kune yamunonzi dominion iya. Munhu akasvika pagedhe kungodai fingerprint kubata gate kungodai arinombotsvinyira angonzaro sigedhe remasimbi richisuduruka radhumwa nechigunwe dominion. Chirega uone huswa hwandakaona ground rakabuda iwe huswa hunoita matama kana wasvika pamuna nenyasha. Huswa hunonyatsoona kuti huswa hwakagarika kana munhu ari blessed baba akaenda panzvimbo zvino zvese nemiti yablessed. Munhu ari cursed akaenda panzvimbo nemiti inotambudzika baba inotemerwa kuchekoma itemerei. Inotemerwei imbwa dzechirohwa nematombo baba. Unonyatsoona kuti nzvimbo yandiri ino yapinda nenature iri kutambudzwa but munhu ari blessed baba akasvika panzvimbo. Chero ukamushandira neunoona blessing yacho chitapukirawo kwauri. Unongoonawo newo chirungu chakubuda. Unongoonawo newe bvudzi rakutanga kukura. Baba ndoda kukutendai mangwanani ano nekuti muri Mwari. Hamuna kuva Mwari nekuti takunamatai. Makagara muri Mwari tisati takukunamatai. Uye kukunamatai kwedu hakuwedzeri umwari hwenyu. Nyangwe tikarangana kusakunamatai hazvikutadzisi kuva Mwari. Ndinoda kukutendai nekuda kwehama dzangu dzamauigira iri shoko pano nekuti baba kuna vamwe venga vakushaira kuti zvino zvichaitika rini, zvino zvichaitikawo here kwandiri. Asi Mwari ndoda kukutendai. Wamakati acharidzirwa mhururu icharidzwa panyika ino. Wamakati anotongoombererwa nyangwe zvikadii baba, kushayikwa kwemari, kushayikwa kwevanhu vanomira naye. Imi as long muri kumira naye. Nyangwe vanhu tikarangana kuti hatisi kuzomira naye, nyangwe vanhu tikati hatisi kuzomusapota, nyangwe vanhu tikarangana kuti hatisi kuzopindira pazvinhu zvake, asi as long Mwari imi muri kurutivi rwake, ndinonyengetera mazviita henyu. Sanganidzanai nekutenda kwose baba wangu kwaakuaplaiwa panzvimbo ino. Upi neupi zvake achaita chaachaita achiresponda kushoko iri Mwari, achishandisa kutenda kuti nokutenda muna Kristu ndaakutoita chinhu ichi. Baba muitire zvakanaka muzita raJesu. Amen.